Our strategic document 2021-2025 clearly outlines that we are concentrating much on production and commercialization of workshops. That is production on our farms. Even the president highlighted when he had the handover takeover of our previous Commissioner General and the new Commissioner General. Pass out parade of course 149. He emphasized the same production on farms. So that is where we are concentrating much on now. The workshops, as I said, we want to commercialize our operations. Right? This is our tailor section where we do production of our uniforms. Okay. We manufacture all our uniforms, officers' uniforms and the inmates' uniforms, from the Commissioner General to the last inmate. Okay. All their uniforms are manufactured in this factory. Okay. Yes, so we are targeting that we have such a setup in all the 10 provinces. From last year, 2020, to first quarter of 2021, we've been buying sewing machines for all those provinces. So each and every province now is equipped with new machines. Though they are not enough, but they have somewhere to start on. At least they can sew prisoners' uniforms and the officers' uniforms. This one is the national workshop. Okay. Yes. So in terms of the raw material for the uniforms, where are you getting it and how has it been easy for you? Right, our procurement department procures all the raw materials for us to use. But we have what is known as the dress committee, which recommends the quality of the material to be used. Then from there, the quartermaster is the one who knows how many units are needed for all the officers. So they will order according to the number of officers in the organization. So we just get the raw materials from the quartermaster. They tell us that we want so many denim trousers, we want so many denim shirts. Then we do the production for them. So how do these prisoners work? Who does the hat, the shirt, the trousers, and how is the process like? Right, to take you through here, we have the head of this section. She is PCO Mabrandum. Ndikona muno mune vasungwa nemaofficers ari kuita basa rekusona mauniforms. Mukatitsanangurire kuti chii chaizvo chiri kuitika muno? Isu muno tinenge tine maofficers edu anosona uniform dzatinopfeka isusu. Maofficers edu ali qualified kusona uniform kungava chese zvino chinosonwa. Every garment rinopfekwa nomunhu rinogadzirwa muno mune maofficers edu. Vasungwa vedu tinovatora vasingazivi zvavanosona kana kuti vasingazivi kana chimwe chinhu. Tinovadzidzisa kubva pekutanga kuti mushini wakamira so, kana mushini wakadai so, kana tisona tinofamba takadai. Garment yedu kana takusona tinosona riri kurudyi here kana kuti kuruboshwe kusvikira vasungwa vedu vava kugona vese. Asi vasungwa ava pavanopinda muno, for example, vanogona kupinda vari 20 kana 30, havasi vese vanogara pamushini. Tinotanga tabvunza kuti vari interested kusona ndavapi. Vasungwa ivavo tinozovatora vobva vagara pamushini tovadzidzisa kusona. Vamwe vanobva kuti ndiri interested nokugadzira mushini, tinobva tovatora tovaisa vana vakomana vanodzidzisa kugadzira mushini. Vamwe tinovatora voenda kucutting section, vanobva vadzidziswa futi kucheka nekugadzira mapeteni edu. Ndo mashandiro tinoita nevasungwa vedu. Makadi mukoma? Ndinofara, munofara here? Zita ndiani? Ndini Zakaria Maguduru. Zakaria? Mukoma, ndazva kuti ndimi shasha. Vanzi chese chatataurwa nezvacho muno maakuchigona. Ndizvozvo chaizvo. Anditi mane nguva yakareba zvakadii muchiita zvekusona izvi? Inini so far ndane 5 years ndichisona. Anditi chakakupai interest yekuti ndinodzidzira kutanga kusona kana kuti muri panze maimboita basa rekusona? Kwete ndakandisikaiti basa rekusona ndiri panze, asi kuti ndakatodzidzirawo kusona ndamukati muno michero. Chakakupa interest yekuti ndide zvekusona chii muchitadza kuenda kunoita carpentry iri kuitwa nevamwewo? Inini ndakaona kuti ndikaita zvekusona
kana ndichinge ndabuda panze ndikaenda koita zvekusona zvinokurumidza kundipa zvinondibatsira zvakaita sekuti semari yekuti ndiraramo ndiripo panze. Saka ndipo pandakaona kuti regedza ndiende kusona, ndinogona kungosona zvinhu zvakati wandei sezuva rimwe chete, ndotoenda ndotengesa, ndotowana mari inondibatsiridza. Ndaona muno mune process kubva kwekukata kozoenda apo stage yamakati imimi iyi haiwalk over isina kukuomerai ndeipi uye yakakuomerai ndeipi asi makazopedzisira ichi makuita kona iyoyi yekusona iyoyi ndichitanga kupinda munoku ndakaona sezvakaoma zvakanyanya ndisati ndazviita, asi pandakazongoonawo ivo vana gogwavo vachizviita ndakaenda ndichingotarisawo nemaziso angu kugumisidza ndazvati ndoda kugara pamushini kuti ndisone. Saka pandakangogarawo pamushini ipapo ndichitanga kusona hazvina kunditorera nguva diki ndakabva ndatogona kutanga kusona. Ndanzwa muchiti maane 5 years muri kutarisira kubuda kwasara nguva yakadeba zvakadii? Ndiri kubuda gore rineri muna December. Aiwa, Christmas inenge titese handiti ka aiwa tinoona mauya mukoma. Ndinotenda. Thank you. Mukoma fungai. Ndanzwa kuti ndimi mashasha ekugadzira meshini muno. Hata kuti batini. Handiti makatanga kugadzira meshini iri 2019. Chakakupai interest yekuti mude kugadzira meshini chii? Ndakaona kuti pane kungogara mujeri timbodzidza mabasa emaoko tibude takuitawo zvinenge zvakanaka. Muri kutarisira kubuda zvarimo 2023. Handiti meshini yenyu inowanzofa chii chamunonzi ichi chafa iyi? Imwe yacho inowanzorasa time kana kutyoka zvakaita setsoni nezvimwe zvakasanganisira kubhenda zvimapedho zvenhingabinisi. Saka muri kudzidzira vamwe vasungwa kugadzirwa mishini kana kuti makuita umbimbi ndoko kuti hainini basa ndirangu? Aiwa, hapana vamwe vari kutouyawo vatotopota tichidzidzisawo vafanira wandinayo zvinezvi nevamwe vachambotera maita basa mukoma.